Yes. So maybe we need to know, toda kudzidza kuye kuziva kuti zvimbori muna Jesu Jesu wacho ndiani. So regani tanganotsanangura kuti Jesus is a person. Munhu wakauya panyika wakatifira kuti tiponeswe. But mu package iri muna Jesu now, there is a lot. Yes. Saka pane nguva yekuti munhu aponeswa, deliverance yaita, wadzikinurwa, ane ruponeso, but ane ma challenges. Because azvida kuti ukagamuchira Jesu, all problems are gone. You still be the same person, ane zvikwereti, the same person, ane nyaya dzake muupenyu. Saka kana wagamuchira Jesu, uchaudzwa ripi? Because uchadzokera kunze uchangonzwa kunzi ungogamuchira Jesu, nyaya ndekuenda kumusha, nyaya ndekunozorora, tiri kuenda kudenga. Heaven is not a refugee camp for victims. Denga isi nzvimbo ichanyaradza vanhu vanga vari patight. Denga inzvimbo ichanogara vanhu vakadzikinurwa, vakaponeswa. Yes, but life yaunorarama on earth ine chekuita nema principles of the word. Rimwe zita raJesu is also the word. In the beginning was the word was God, the word became flesh, kureva kuti Jesu. So Jesus is also the word. So the word ma principles ari muna Kristu. So ma principles iwayo kaateerera, you have earthly life ino transformer. But ukagamuchira the person, truly you make heaven. So muna Kristu mune two sides. The earthly issues dzichiadreswa na Kristu, then the heavenly issue ye salvation yekuponeswa, yekupinda denga kwe munhu. So tona dzimwe nguva 3/4 of the people we have today, vazhinji vakatodzikinurwa, vakatoponeswa, but they are still suffering. But danger yavapo ndeyekuti vakuwedzerwa matambudziko avo, ndikuda kwokuti unosangana nemumwe mushumbiri anoudza kuti aiwa muri ngoparidzirwa prosperity, nyaya ndekuenda kumusha, ndekuenda kunozorora. And to me sometimes ndinoona iri hypocrisy pakudai. So the one ari kukudza izvozvo, he owns a farm, he owns a plot, he got houses, he got cars, everything, and my businesses, is also a preacher. Then he tells you that it's all about heaven. Earthly life, hatisi pa punishment, kuti maybe you just die and make heaven. So plan ya Mwari ndekuti you come on earth, you die, you make heaven. That's not the original plan. Nyangwe kudenga kuchiendwa, but there is a lifestyle inoraramika. Saka shoko richiti kana muchinamata munoti thy will be done on earth as it is in heaven. So the heaven going part and no problem nayo, but the heaven coming down part ndo pane nyaya. Why? Mwari unotidana with different angles, with different grace and anointing to address my issues elano. So kune vanhu danwa as evangelists like me to win souls so that people they can make heaven. But they are teachers, they are apostles, they are people sent by God to empower the church. Saka Jesu, Luke chapter 4 verse 17 verse 18, and the Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to preach the gospel to the poor. The gospel is good news. So muna ari poor, whether spiritually or physically, any news the information. So information here Jesu unopa vanhu nyasha, dzekudzidzisa vanhu, dzekupa vanhu information to deal with the poor. Ukaona panonzi akazodzwa kudila ne the poor, which means the poverty aisi mu plan ya Mwari. Right. Kuva poor aisi original plan ya Mwari. Isu situation ya unosangana nayo panyika. Saka Mwari nerudo rwavo munhu atende ukaponeswa aparidzirwa Kristu anodawo kudzidziswa how to come out of such a challenge. So achona imwe danger iriko kuchiti ndeyekuti dzimwe nguva varombo vari kunamatirwa, yeti varombo vanoda kudzidziswa. Jesus ana kuti I've come to pray for the poor, to preach, which means ari kuisa message, information. So ukaona kuti hauna calling concerning the poor, don't pray for the poor. Allow them to seek information, which is knowledge, to those called by God, anointed in that field. Kune vanhu vakadanwa naMwari vari vafundisi, but mostly or muchly vari kuside rekuti they know markets, they know business, they know a lot of things concerning my issues anochinja upenyu. Saka challenge iriko ndeyekuti vanhu vakanzonza aiwa paridzirwa Jesu ende kudenga, paridzirwa kudenga kuri kuendwa, but panyika pari kuraramwa. Hatisi venyika ino asi tiri panyika ino. Saka kune uchaona kuti Jesu aiporesa vanhu, nyangwe aiparidzira vanhu achida kuti vanhu vaponeswe. What was the purpose of healing? Kuprolonga life yemunhu, nokuti sickness inouraya munhu. Saka Jesu paaitoporesa vanhu aida kuti vanhu vambochovha vari panapa, aida kuti vanhu vamborarama vari panapa, vachiraramire kana purpose ne plan iri kuenda kudenga, tikafa toenda kudenga. The real purpose ya Mwari ndeyekuti munhu ave neupenyu hwaMwari, Christ in me, the hope of all glory. Kurati kana ndakurarama ndina Kristu mandiri, ndakufanira kuzva kuti zviri muna Jesu zvii
muna Jesu munei. So mukadzi aiva the issue of blood, Mark chapter 5. Mukadzi aiva the issue of blood, but 28 zvanzi akauya kuna Jesu achiti if I may touch the hem of his garment, ende zvichokwadi paakabata mukombero wanzi Jesu akaporeswa. So uchaona kuti mukadzi haana kubata Jesu, akabata the cloth, the garment, asi ndokubva aporeswa. Jesu ndokubva ati pana ndibata because ndanzwa the virtue coming out of me. Jesus is a person, not the cloth or the garment, but pana atadza kubata the person Jesus, ndokubva abata the garment rina Jesu, ndokubva awana zviri muna Jesu, noti muhembe. Hembe aiporese, anoporesa ndi Jesu. Ari kuti ndanzwa simba richibuda mandiri is the person Jesus, but simba rabuda pai, rabuda mukadzi paabata hembe, which means the garment upon Jesus carries the virtue of Jesus, which means in Jesus the person ani a garment, the garment of favor, the garment of blessing, the garment of good life. So vanhu vakasadzidziswa uye nekuziva, uchaona kuti sometimes we will rush kuti tinobata Jesus when we have a challenge iri kuda kuadreswa neanointing iri pana Jesu inoita flow through the garment. So the garment zvinhu zviri pana Jesu zvinotakura futi simba ra Jesu. Saka danger yatinayo mukurarama ndeye vanhu vakaudzwa pamusoro pa Jesus the person vasina kupiwa the knowledge or the word or the understanding information about the principles of Jesus. Saka vanhu vanogona kusatoziva kuti muna Jesu munei. Somebody came to me zvanzi tsano muri kurova zvenyu but you are more like a motivational speaker. Ndikati thank God. Kana une side the whole kupika in my preaching. Handi kuna Isaiah chapter 40. Mwari anoti kudi kuna prophet Isaiah, comfort my people, comfort my people. That kind of preaching, encouragement, comfort them. Akusi kuwaburitsa munamo but vape a word rekuti nyange vari munamo they need encouragement, they need motivation. Mwari vanoti kuna Jeremiah, enda kumuumbi wehari onoona kuti ari kuita sei, kwete ku conference, kwete ku all night, kumuumbi wehari kuti uri kunodzidza from the art iri mu natural kuti understand zvinhu zvinotaurwa naMwari in the spiritual. So kune imwe natural understanding iri valid inotodiwa naMwari kuti munhu aoperate ari mairi kuti life yake transforme ite zvakanaka. Saka uchaona tichawandira vanhu vachawanda vari muma situations avari kutadza kubuda nekuda kwokuti vakangodzwa kunzi ukanamata zvinoita, yet ukanamata chokwadi Mwari anoita kuti zviite, but the same God anoita kuti zviite ane ma principles anoda kuti uzive. Saka achiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. You know kuti Adam akasikwa from dust, but Eve akasikwa from Adam. Saka understand that the kind of blessing yauri kuda, is it the Eve type yekuti I need something on the ground, kana kuti is the Adam type out of nothing God will bring something. Saka pachiona kuti ma dimensions ekurarama kwedu, ma problems atinawo acho, we are not providing the Adam for God to extract the Eve for us. Problem ndeyekuti we just pray kuti aiwa Mwari achandipa Eve, Mwari achandipa Eve, yet you are part and parcel of the equation. You must also be in his presence kuti Mwari vakuvhure parutivi vatore mbabvu iri mauri. Kurati mumwe nemumwe ane mbabvu iri maari, iri earthly, but pachida kugadzirwa chinhu chiri supernatural naMwari. Saka danger yatinayo mukunamata today, vanhu havana kuudzwa zviri muna Jesu, kana the church or some of the pastors we are attacking what is in Jesus nekuda kwokuti Jesu maari mune kuporeswa kwevanhu. Saka munhu akangowapiya muchurch as a pastor or as a preacher akangoti be healed, vanhu voti haasi kutomboparidza muchinjikwa, haasi kutaura Jesu. Ari kubata zviri muna Jesu, ndo line of calling, ndo understanding yake. Saka danger yatinayo ndeyekusaziva kuti muna Jesu macho munei, because ukasaziva zviri muna Jesu unogona kutowana Jesu, oshayiwa zviri muna Jesu, then you can actually make heaven. Uri poor kudaro, uri sick kudaro. Why? Because kana waponeswa hazvirevi kuti waporeswa. Kuporeswa kunoda anointing healing, nemavanga ake takaporeswa, neropa rake tinoponeswa. So ukaenda kuside reropa ra Jesu unopona, but ukatenda mumavanga ake unopora. Saka zviri possible kumisa what is in him and you go after him. Unogona kupotsa zviri maari wongoenda paari. I just love to joke anyway. So ndaimbotara ne youth sometimes wakomana roda unorora, ndikati ngwarira kunorora munhu ada kurorwa. Okay. Kwete anokuda. Vozi vasikana vanooneka pressure ka. Nanasi usatororwa, nanasi nguva yapera obva ati saka ndakutsvaga anondiroora, kwete andodana naye. So uri kudana newe kwaari kuita. Uchaona question one anokubvunza, hatiri kutambisirwa time. Uri serious neni here? Kurati haasi romantic, ari serious. Why? Because zviri murudo, zviri mumarriage zvacho haachazvida, ari ngoda marriage yacho. Because mumarriage mune love, mune kudanana, mune kuonana, mune kutaura, but iye ari serious zvekuti nyaya dzavanga chitingotaura ipapa ndedze date.
wakati kudidate wakati kuti inenge mhosva. Why? Because ari kuda kurorwa asi kuda zvinowanikwa mukurorwa. So when you don't know what is in Jesus, surely you can go for Jesus and make heaven, but your earthly life will be useless. Okay. Wasaka zviriko izvozvo kuti munhu anokwanisa atori naJesu zvakanaka but asina zviwanikwa zviri muna Jesu. Koba zvinonzonzi seek ye first and everything will be added. Tawedika kuti first ndoka key manje. Right. Kune zvinotera. Okay. Kune zvinotofana kuti ukangogumira pa first ipapo wakuwara. Okay. Go for the second one, go for the third one. Kana zvinhu zvese zvogotevera, understand this way. Chinhu chinotevera chinhu chiri kutevera chinhu chine movement. Kuuya kuenda pa chinhu chakamira, kutevera kutevera chiri kufamba. You understand this? Saka zvanhu zvose zvogotevera, there's a movement you must do. Get knowledge, get an understanding in every area yauri kutsvaka help kuti Mwari akubatsire. So begin to move and good things will follow. Man will follow the service you offer. Man won't follow tears. Kana wakapfugama ukachema kuti Mwari munoshamisa, vanenge vachakukwenye no unoshamisa, unoyo uri kutamba panyika. Why? Because the following ine chekuita ne movement. Because I think one anozoita problem kuti pane maKristu kuti anogara ari mugomo asi life yake haisi kureflecta, autoburuka mugomo otokumbira mari. Yes, and that's their life forever. No vakaudzwa the person of Jesus. Mwari ane tsitsi, Mwari ane rudo ende zvese izvozvo anazvo, but unoona kufane nhamo chinamata Mwari ane rudo. Bo rudo rwake rwakavigwa mushoko rake, the principles. What is in Jesus? Munei muna Jesu. Unogona kutoporeswa bata garment yeti vamwe vaibatwa musoro. Ati kune song yekuti I need your touch once again. Uyu mukadzi weissue of blood akatoti I'm coming to touch. Ana kubatwa ndiye akabata urati akaziva pekubata, but pabata pacho paita sekunge atopotsa because apotsa the person. But the person akutopa testimony yekuti aiwa simba ratobuda even munhu abata area iyi. Kurati kune mamwe areas anofunga kuti ana Mwari. Yeti vanhu vanotosangana na Mwari ma area iwaya. Kune vanhu vane calling, vane gift yekuleader even pa company. Vanachifungidzwa kuti haisi calling, vachingoti kushanda. Why? Because takafungidzwa kuti calling kuparidza. Takafungidzwa kuti calling kuenda kuchechi, onoita zvinhu kuchechi. Tine vanhu vane calling yekudriver. Yes. Hey, marketplace evangelist. Yes, you know kuti in every area kune vanhu vane grace to excel. Why? Because Mwari akavapa nyasha in that field. So challenge yatina ndeyekuti sometimes we ignore zvese. Tongoti seek Jesus, tsvagai Jesu, paridzirwai Jesu. Nyaya ndeyekuenda kudenga. Panyika pano hapana chedu, vhangeri ndere dumbu. Uchaona kuti vhangeri rikutanga rakatoparidzwa naMwari mugarden reiden ndere dumbu rine kudya. Eating. Idya yese siya uyu service yapera. Hapana pray fast enda kwakati ita conference. Eating was the best gospel. Why? Because panyika wakasadya even Mwari ariko unofa. Hove yakasikwa naMwari inorarama iri mumvura, ikabuda mvura ikadeclare kuti Mwari variko ndinorarama, inoomera muprayer. Why? Yabuda mu system nokuti Bible rinoti God commanded the waters to bring forth fish. So kurarama kwe fish mumvura I command, haisi choice. So ukabuda mu command mu principle mushoko raMwari, you can die outside. Yeti Mwari wacho anenge ariko. Why? Because wakaudzwa the person of Jesus. Hauna kudzidziswa to extract what is in Jesus. Muna Jesu mune nyaya. Muna Jesu mune kuporeswa. But muna akasazviziva. You can actually be a loser and still make a heaven on earth. Uri a loser. Why? Nokuti Jesu anonzi life rimwe zita rake, but Judas committed suicide following life. You can lose life following life. Jesu anonzi upenyu, but Judas akatoita suicide akarasikirwa neupenyu nokuti ari kuteera upenyu but asingaziva kuti ano extract sei ndokubva abetray upenyu akaluza wake, which means ma principles nekumuziva kuti mari munei. Nemwe nguva Jesu akataura mwe murume ati ndirege ndipewo nguva ndonoviga baba wangu vafa. Jesu ndokubva ati rega vakafa vavige vakafa. Zviri pachena hakuna chitunha chinoenda kunhamo. Ari kurevei Jesu? Ari kuti kana usingazive kuti ndimborani uchitoita prayer request ye time pane kudaita fano kuita prayer request yekuti handei baba vangu vafa, which means you are also dead in understanding. Saka type yako yakafa ndo yakamirirwa nezvafa. So in understanding zvinhu zvaMwari tine vanhu vakafa but vari muna Mwari. Murume uyu apa arunzi let the dead bury the dead. Jesu ari kutoti kune vanhu vanogona kutofira pano. Anania naSafira vakafira muchechi kwete panze. Church can also kill. Ukasaziva the what to do, the right principles, ikoko kuchechi ko unopedzera vanhu vakupedzera kuti asa kunamata kwati akushandi zvinhu zvacho hazviite. Yes, vana vari kuita munamato vanokatenda the person, ava understand the principles of the person. Muna Jesu munei. Kana achiti ndakauya kuzoparidzira vhangeri kuvarombo, unenge uchivaudza kuti kudii varombo vacho. Because zviri pachena kuti urombo haudi, ndosaka akatozodzwa to do with poverty. Mwari unoti kuti Deuteronomy 8:18, I give you power. Remember, I'm Jehovah God who give you power to make wealth. What is power? Knowledge is power, which is information. Saka danger atinayo sometimes ndeyekuti atina ku understand what is in him.
takangobata iye as a person. Zvechokwadi Jesu pamuchinjikwa ane mbavha yakati zviro kwazvo ndiri kuenda newe kuparadhiso, but the same thief nakuibatsira payakadamburwa makumbo. Only Jesus akaenda asina bhonzo rakabrekeka. The two thieves mumwe akadamburwa makumbo yet ane promise yekumeka heaven. But there are things you can lose on earth yet you are going to heaven. Why? Nekuda kwokuti uri kudamburirwa makumbo nokuti uri mbavha. Zvokuti wapona imwe story zasaona ukaba ukatendeuka ukasungwa unoenda kujeri. Aumbomira mukoti kuti ndakatoripenta baba ndato bishop, unoenda kujeri uri bishop. Why? Ma principles ari panyika awakatadza kuita follow and understand. So the principle yeshoko raMwari ndeyekuti people must understand kuti muna Jesu mune motivation to encourage you kuti ugore ne patience kushinga kuti ugone kusvika paunobuda situation iyoyo. Muna Jesu mune rudo, muna Jesu mune kubudirira, muna Jesu mune utano. But zviri possible kuudzwa Jesu ari one sided asingadeleni mamwe issues ako wotoshinga nekutosimbiswa kuti nyaya ndekuenda kumusha. Zviri panyika hazvina maturo. Muone vatokota ka scripture. Solomon akati zvese hazvina maturo, ana kurasa akangotaura chete angaramba inazvo. Why? Because pani pazvaishanda. Right. Ana kuti hazvina maturo sanda kurasa akangotaura kuti hazvina maturo, but sina maturo izvozvo ukazviwana unogona kuchinja life. So the principles of Jesus are missing in the body of Christ. Why? Nekuda kwokuti kune nyaya kunze. Of course, I know kuti zviri kubva papi kuti vanhu vati muri kuparidza kubudirira. There are times yekuti vanhu havachatarisa kuti wandiri kuparidzira wacho is he born again. Varungoti you can make money. Your things will change. But the first change, first things first, kugamuchira Jesu. Kana wa mwana wa Mwari, the rest now will follow. Kuna watu uchadama ma teachings kana watu kugamuchira Jesu. Autange ne prosperity, usina kutanga na Mwari wacho unopa prosperity. Autange ne kuchaka zvaanoita, usina kuchaka zvaakakuitira kukupa upenyu usingaperi kuti uone ukama naye. Saka nyaya inotangira pakuziva zvaakatiitira. Akatiitire akatifira pamuchinjikwa tomugamuchira. Taakuitei manje kana akatifira tikamugamuchira? Taakuita zvaakataura mushoko rake zvinoita kuti upenyu hwedu huvandudzike. Saka zvinhu zvaakaita dzimwe nguva wakatipa vafudzi vane zodzo pamusoro pe different area. Inzwa, to the blind munhu ari kuita healing is a great preacher. But kumunhu anoona ndikadeclare kuti receive your sight, unzwa tsana vasati vaparidza vachiri kumbotandara kuti tine nyaya dzedu panapa. So there are times yekuti pressure ine mufundisi ndeyekuti pamwe vandaparidzira vasi kugamuchira. Itarisei zvakanaka. To the blind vhangeri rekuona ndoko rine value. Kumunhu asi anoona harina value. But hazvireve kuti nderamwari. Inyaya yekuti hauna kuita research iri proper, saka unotsondoreka wopedzera kuti shaka ndingoparidza Jesu, ndingoparidza muchinjikwa. Munhu wese ane vanhu vaakadanirwa nekuti Jesu une nyasha dzaakaisa muvanhu to preach the gospel of the good news to the poor. Not to pray for the poor, but to preach, which is to teach, to give them information, knowledge yekuti vabude musituation. But kana usina calling and anointing in that area, unotsondora vari in that area uchita vaparidze Jesu, nyaya ndekuenda kumusha, tiri kunozorora, yeti uri kutodaro une upenyu hwakanaka. You are killing people. Nguva yedu yaenda kupiko evangelist. Thank you so much Evangelist Trimon Mparinga. Kuna wada kufollowai vanokuona ipapi? Tiriko street kuna first 4 o'clock Manero every day. Then YouTube, Facebook, TikTok tiriko. And my number 0772 914 Thank God bless you so you, much. Majita. We really appreciate you. That is Evangelist Trimon Mparinga with us on Soul Food today. Taking our time to 10 o'clock, Star FM. It is time for the news. This is